Iwe Temba, do you know kuti I'm not happy nezvawakaita? Shuwa noshuwa kurongonora nyaya yese the whole story pana chihera chaiye. Out of all the people chihera. Waunonyatsoziva kuti mupepeti wenhau haasiye kana nyaya. Iye zvinezvi Zambezi tiLimpopo vanhu vese vakuziva nyaya dzangu inini kundifumura kudaro Temba. Is that good? Huh? Inafana kulimitwa zvinzwa kuti ndiwe uzona vana vangu. Iwe Temba, do you know kuti chihera ari kunoudza Catherine nyaya idzi? Amai murume wangu inini. Unoda kuti ndiponere papi inini? Ende chihera akadzimara audza mhembere nyaya idzi. Uda ndite sei inini nevana ava? Uda ndite sei? Ha? Handifani kulimitwa. Ani ndakakutaurira kudhara kuti uya nevana kumba uko. Wakauya navo. Ndaizviziva here kuti chihera arimo. Wangonditenzi kupenga kuita sei. For your own information, ndakuda kutaurira chokwadi pamberi paMwari. Wazvinzwa? Kuti chii? Kuti vana ivavo unyatsoziva kuti havasi vana vako. Uri kunzwa? Vana vana vamhembere. Ndiri kukutaurira izvozvo pachena. Ndozvamufanirwa kuziva mufana. Uri kunzwa? Unoziva kuti munhu anopenga. Kupenga? Ndiwe manje. Chiteerera unzwe. Kana uchiti vana ndovamhembere ka. Inini ka ndakuda manje kuti nditore mhembere wacho ka. Ndouya ndomutaurira chokwadi, onyatsoziva chokwadi, and I'm ready kuti tiende kuma-DNA. Vana ava havasi vako. Vana vemukona unonzi mhembere. Ndozvaunofanirwa kuziva kubva nhasi. Ndiri kutorana inini naiye mhembere wacho. Toenda kuma-paternity test. Rubbish. Handimitiswa neruzera rwako iwe. Kuda kundifumurira mahara. Nonsense. Kana zvirizvo, right now, ndakutodhiraivha motikari yangu iyi. Ndoenda ndonotora vana vangu. Uri kunzwa zvandikutaura? Izvozvi right now. What? Dada zvokutamba neni iwewe. Wakadzedzwa. Wakandijarira.